Eh, chibaba nguva yareba ka. Ah, uri kuona nyaya iri kuitika muzimbabwe ka iri kuburitswa naana jeff judah chichichi pane zvimwe zvandinogona kupokana nazvo zvaanenge achitaura kuti zvinhu zvinenge zvisinga kana muine kana muine nhingirikini yamuri kuda kuita muine strategy yamuri kuda kuita hamuiti newhatsapp ne nefacebook you don't do that number one e number two takatarisa nyaya yavari kutaura ndakambozvitaura panapa do you know kuti kubva paindependence patakatora pataka independence taa tichitongwa nemaforeigners through and through any zimbabwean anoda kuita rise up to the top vaimuuraya tarisa history ushe wekunze akafa morisi nyagumbo akafa vanhu vekupi vese ava joshua nkomo vaida kumuuraya lookout masuku akafa dumiso dhavengo akasungwa all these guys are zimbabweans nyange vari ikoko kuzanu eliot manyika eh, border gezi ana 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 ningirikini vanonzi anaani ana chindori chininga anaani tarisa timu yevanhu vari kueliminatwa kuti ndaanaani ende wondiudza kuti vanhu ivavo ndevekupi ende vanhu vari kuzviita even ukatarisa papolitical violence chaiyo political violence yemuzimbabwe haisi kukomitwa nevanhu veku those guys are not, are not ndevele they are not shona they are not tonga unongonzwa ana bhanda ana chichi and those guys vakatotora mutupo ndosaka muchiona muchinzwa vachiti e, chinhu chedu they mean pachavo maforeigners i can't, I can't understand why vanhu vasiri kuzviona kuti nyika iri kunyudzwa nevanhu vasiri vemuzimbabwe why do we allow all this to happen havasi vanhu vemuzimbabwe vese vaya ndiudza kuti munhu wekuzimbabwe muzimbabwean pavanhu vese vaunoziva vari pamusoro pekuzanu ndiyani vese ana ziyambi ziyambi ana anonzi ani e, uyu uyu wekujudiciary uyu malava haasi mundevele haasi mushona vese ana rita makarau vese vaya zvino ana mutodi zviya ana ana anonzi ana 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 ziyambi ziyambi vese vaya vanhu vekupi vaya the list is endless vese ana Themba Mliswa vakatora masenemo echindevere mazambians malaba muzambian anonzi anirita makarau i don't know between malawi and zambia saka uri kuona ndosaka uri kuona pachawo ivo ndosaka uchiona sadak when people were talking about sadak kuti isolve maproblems ekuzimbabwe haisolve sadak because each country iri represented nevanhu vayo kumalawi kune kuine munhu ari mupower kuzambia kune kuine munhu ari mupower kumozambique kune kuine munhu ari mupower ende ivo vanotochinjana pakabva mugabe pakapinda zambia pachabva zambia panopinda mozambique ndo nyika dziri represented idzodzo ndo vanhu vari kutishungurudza ivavo ndo vanhu vari kuuraya upfumi hwenyika ndo vanhu vatiri kupururudzira kuti ha tine maleaders tosvika kupi vakomana ngatingwarei haa mazimbabweans musadaro izvi hazvisi zvekuti kuvenga vanhu ichokwadi chiripo ungaende here kana ku, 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 kune imwe nyika nyange wagara kumakore mangani otoita prime minister kana president motorana imimi pachenyu mooccupy mo mapositions ese ofunga kuti vanhu venyika iyoyo vanoti chii nyange ukazviita kusouth africa chai can you do that why tichipusiswa nevanhu vasiri tiri kufunga kuti maleaders edu akadai akadai kubvira nguva yehondo vaiuraya mashona tongogara akaurayiwa e, takawira akaurayiwa Machinda akawanda aive Ndabaningi Sithole, anonzi ani, nyange vavanoti mutengesi iyeyo, anonzi ani, mudhara uya wechechi uya wekola uya uya akademonizwa zvekutoti vanhu vanotofunga kuti I was a cruel man, but aiva asiri. Aive muShona, munhu aive muNdebele. Saka havadi kuti anyone. That's why muri kuona vachiabhisa Chamisa kudai. Chamisa ka ndewemuZimbabwe, Tsvangirai ndewemuZimbabwe. Ndosaka vachinzwa vachiti haitongwi. Vakatobheja, vakatosainirana pasi kuti hapana munhu wemuZimbabwe anotonga, because munhu wemuZimbabwe akatonga, zvinhu zvinochinja. Why? Because isusu masocieties atakakurira muZimbabwe ane mitemo yechivanhu, ane mitemo, tine tradition, tine culture. Saka kana tiri mumamisha muya, kumamisha kwatogara, mumacommunities muya, mbudzi dzako dzikanodya mumunda mangu, toenda kwashe, unonzi apa dyiwa nembudzi apa, iwo uripa. Ukarova munhu mucommunity, munotoendiswa kwashe, sabhuku kana kwashe, unonoripiswa mbudzi kana mombe, depending nekuti iwe wakuvadza munhu sei. Saka izvi zvekuuraya vanhu, zvekuita sei, tarisai history yevanhu vari kuita izvozvo kuti ndevekupi vari kuuya vachiuraya vanhu. Ndonyaya yatofanira kusimba nayo. Vasiri vemuZimbabwe, toda kuti titsvagane marecords kuti sekuru vako ivo vari kupi. Nongoona munhu aakusumudza musoro achiabhisa vanhu, achirova vanhu, achiita sei, achitaura zvaanoda. Mainzwa zvaitaurwa naZiyambi Ziyambi musuno, ana George Charambawo, vanhu vemuZimbabwe anongoitawo semunhingirikini, sezviteera dzimba izvi. Ha, vakomana, ngatiregerei kudaro, ngatiregerei kudaro. Paye pakazara ana Matibhiri, paye pakazara anaani mugovernment muye, ana Malaba, ana Makarau, anaani vese mixed up ari vanhu vanozongotora maShona mbichana, maNdebele mbichana, ende vamwe vanhu. Ende those guys vamuri kufunga kuti maNdebele, vanosenzesa surname yechiNdebele, vamwe vacho atori maforeigners ekuti yaive cover chete yekuti ivo vaite sekuti vari kurepresenta vanhu vekuMatebeleland, ivo vari maNyasa, maZambians, maMumbai ari kuuya achisvikochinja masurname, otora mutupo. That's why muri kuona havachakoshesi tsika dzedu. Hapana ari kutirepresenta. Kwavo vanoita zvigure, saka kwedu they don't even care. Ndosaka muri kuona zvinhu zvakaipa kudai, vari kuchanangira zvinhu zvese. Pakagadzirwa chistatue chaMbuya Nehanda, hama dzacho hadzina kudedzwa. Hama dzacho ndaanani? Hama dzacho vahera ana Seke Mutema vari padhuze naana Hwata, ndokwakaberekwa Mbuya Nehanda. Vaive kupi? Vaive kupi? Ana Mutekedza, ana Nyashanu, ndo vayera vacho, vaive kupi? Saka munondiudza kuti zviri kuchanangirwa chanangirwa, nyika yondomuka, hapana kwatiri kuinda. Issue iyoyi ndo yatofanira kuaddressa maZimbabweans. Vanhu vanoita sevasingazvizivi, but vanhu vakawanda vanozviziva zvandiri kutaura izvi. Issue iyoyo inofanirwa kudealwa nayo. Tiri kutongwa nevanhu vasiri vemuZimbabwe, ende vanotori nemission. Pavanongobva papower, kana zvikakwanisika kuti vabva, vanotiza voenda kunyika dzavo. Saka aiwa, hakuna kwatiri kuenda, varume. Haa, aiwa, ndo zvandava ndichingoda kutaura bedzi. Ngativhurei maziso, akomana. Nyika yakatorwa nemaforeigners. Hapana muZimbabwean paakambotonga nyika iyi kunze kwakapinda mudhara uya Muzorewa. Ichiri Zimbabwe Rhodesia, varungu vabatana naye, vanhu vachiri kuhondo. Saka kuhondo ikoko ndokwakatanga kuurayiwa maShona ese, ndokwakatanga kuurayiwa maNdebele ese, vanhu vaifungidzirwa, because kuZANU PF iwe ukangofungidzirwa kuti unogona kutora power, watoo enemy. Zviri kuitwa Chiwenga zviye, but apa pachaoka maforeigners ese. Saka hapana kuti isusu semaZimbabweans tahwina, ese maforeigners. Saka haa, vakomana, tiri panguva yakaoma, tiri patight. Saka anyway, tozobatana pamberi apa.